Mazobva zvimwe ngirikini. Naiwe shamwari, wabva kupi iwo? Ndabva kuUK. Saka utaura kuti hembe dzakabva dzokuUK. Eh. Azomuchinda kanopenga. UK. Serious, ndabva kuUK. Saka vari kuti wati chii vanhu ikoko wabva ikoko? Sei wangoda mari kandi ungochinjisa chero chaone chaona chiripo. Matongo yangu kotengesa muZimbabwe. Budisa hembe dzako toni. Ah, hembe. Budisa toni dzauri kutengesa, toda kuti tidzione. Hembe. Budisa idzi. Togona kuto. Yona yaoneka musikoma akabva UK ari kutengesa hembe ikeyo. Ndemone mudhara pamwe kana tepi. Ah, okusudi. Sakusudi kuti amariko mndani. Dzakanaka here? $10 chete. Pane dzinokwana madhamu wangu era. Aiwa. Ah, nemuriwo. Yakambopfekwa here hembe? Hembe dzako dzauri kutengesa dzakambopfekwa here kuti nyuwani? Ah, dzisati. Baba trouser one. Ma $20. Amna na trouser nemndani. Imimi yenyu worksuit iwani. Iwe. Yaipfekwa nemurungu. Watapfeka chakadai. Wati ma Pei. Vemanami uyu. Machi. Osha mari. Ndedzemapenzi. Zvakwana. Aiwa. Ndedzechii? Ndiyo mari, ndiyo mari yacho iyi zvakwana. Hembe dzekuUK dzakadai. Aiwa mari zvinoenderana nemari ichi zvakwana. Ah, Ndiyo mari yemuno muZimbabwe yakabata iyoyo. UK iyoyo. Ko bhegi rangu mudhara. Ah, bhegi. Mari here? Aishandi kaimba. Haishandi. Iwe unopiwa mari. Ah, mudhara. Ah, sha, iwe unopiwa mari sha. Foni itengei. Eh? Inowana mari inokwana bhazi cha. Aitenge. Inokwana bhazi. Inokwana bhazi. Vanhu vemuZimbabwe vakanoganga. Ndasarira mukana. Newe uriwo muZimbabwe futi kana ungobva kuUK ika. Iwe uriwo kuMozambique kana kuMalawi. Ndatobva kuUK ndatokwira izve private jet. Kuya kunoku. Kuya muZimbabwe. Ah, ndopaitika mistake. Da kupindira public. Unga Dai kukwira public jet. Ukira private. Public jet. Dai wakwira zupu kubva kuUK. Zumbuko jet. Saka pano pamari ndodzokera nei. KuUK. Kuongorora ngo kudzoka. Unodzokera. Uri kudzokera kudii? Saka wafunga tiri muno, iwe tiri muno, isu tatadza kudzokera kuGokwe, tiri muno muHarare. Iwe da kudzokera kuUK. Nditori mwana wemurungu chaiye. Tikona kala. Tikuona kana kuti tikuona pakana yekuti baba wako murungu. Murungu akapandukwa. Tiri kunyatsoona kana yako kuti hayo. Ah, murungu akapandukwa. Eh eh. But mazino ndizvozvo ndo echirungu. Eh, but mazino ndechirungu akachena. Mazino akachena. Saka uri kurongei manje? Wawataona mabhebhi muZimbabwe here kuti Ndichangosvika Ah, ndichangodzoka. usinyora. Alright, alright. Ah, uri kuzvarwa nhasi. Eh, minyona anenge achangozvarwa. Iwe wati mari inotengei? Isati namatuckshop, ukaenda pane matuckshop vanokuudza. Ukaenda patuckshop vanokuudza, enda patuckshop apo. Asati zvekutengesa. Asati zvekutengesa taigonoziva chii inokwana Itoita chii. zvekutenga. Dai taitengesa kataikonoziva kuti inokwana chii mari iyo. Saka manje iyi. Eh, hanzi unogonoziva. Uyu ana murume ka uyu. Uri kuti chii naye? Tongoita una baby ka. Ah, muhombe saka usina mabhebhi. Mukuona mai inotenga. Unoda kungokwira nemafika, ukwire bhazi. Aukwire bhazi, unokwira Honda Fit chete. Saka patomuniga kapa because UK yakakubvuma. Unoratidza kuti wakanobvuma neUK. Chimbotareka masong epa UK. I'm a broke nigga. I'm a bell boy. I'm a broke nigga. Yo yo. Anga ariko. Ah, ngwariko. Ah, manje munomuvapa vakudzirova idzodzo futi ana holiday. Unozotaura kuti chii? Zvingo zviri pa2, zviri pa2. It's either ndimurewa kana kuti ndikachongo. Zviri pa2. Na mai. Eh. Eh eh. Mai kunoku. Kunoku wakaona zvinhu zva hawo ndimudzosere mari. Waona zvinhu zvachinja.